Tiri kufambira mberi nezvidzidzo zvedu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 148 chebhuku raMapisarema. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Tinokuchingamidzai hama vadiwa. Tinoda kutenda Mwari zvikuru nekutevera kwamuri kuita zvirongwa zvino. Takusvika kwamvura yacheka makumbo. Takataura pamusoro pezvitsauko zvishanu zvekupedzisira kuti zvitsauko zvinonzi zvekurumbidza, zvitsauko zvehaleluya. Saka tiri kungorumbidza. Kurumbidza bedzi ndokwatinako mukati memazuva matatu asara. Panapa pari kunzi nemuimbi, rumbidzai Jehovha, murumbidzei imi kudenga. Atanga newo kudenga. Kubva pavhesi yekutanga kusvika pavhesi 6 kudenga chaiko kuri kutaurwa. And then kubva verse 7 kusvika pavhesi ya 12, I mean ya 11 akutaura 12 panyika manje. Saka muchiona kuti kurumbidza hakungogumi nesu chete. Kudenga kunorumbidzwa Mwari. Panyika futi panorumbidzwa Mwari. But chamungada kuziva vanhu vaMwari ndechekuti Mwari hana nhamo yekurumbidzwa newe. Mwari hana nhamo nekunamatwa. Hatigoni kuti deusipo iwo Mwari woti ndaruza stereki nokuti ndashaya munhu anondirumbidza. Kudenga kuri kurumbidzwa. Pano panyika futi tofanira kuti murumbidze. Saka kana Mwari achirumbidzwa nevari kudenga vasina kumbotsika madhaka atakatsika, isu sei tisingakudzi Mwari? David ari kuti panapa, rumbidzai imi muri kudenga, chikonzero nokuti makasikwawo naMwari. Chikonzero chimwe ndechekuti imimi Mwari akakuitewo kuti munge muri kwamuri koko, heavens of heavens. Obvaenda manje kunyeredzi, obvaenda kuzuva nemwedzi, kwanzi rumbidzai futi Jehovha. Obvaenda kumastars, rumbidzai futi Jehovha. Nokuti zvese zvakasikwa naMwari. Chimwe chandada panapa ndechekuti David pauya panyika anobva ati rumbidzai Jehovha imi muri panyika, nevari panyanza, nevese vari pakadzikadzika. Nezvese abvati nemakomo, abvati nezvikomo, abvati nemiti inobereka zvibereko, nemisida. Unoziva kuti pana itarisa zvinhu izvi ndaona seri kwezvinhu izvi. Haasi kungotaura makomo chete, ari kureva vanhu vari panzvimbo dzakakwirira, ari kureva vanhu vari fruitful mukati meupenyu hwavo. Ndo vane zvinhu zvavo kwanzi ngavarumbidze Jehovha. Abva ati nemhuka ngadzirumbidze Jehovha, nemadzimambo enyika ngarumbidze Jehovha, nemakurukota nevese vanotonga nyika. Abva azoti pa12, both young men and maidens, kureva kuti vakomana vechidiki, even vasevenzi vasikana. Abva azoti even children. Amen. Munhu wese ngarumbidze Jehovha. Pamangwanani ano fava papiwa chikonzero, praise him, praise the name of the Lord. Why? Because his name alone is excellent. Hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga nepanyika kunze kwezita raMwari. Mangwanani ano ndinoshuvira kuti wewe neni tikudze Jehovha, timurumbidze. Mukukudza imomo ndo matinowanawo kukudzwa, ndo matinowana kudzikinurwa. Noziva kuti ukangonamata uchikudza usaite nhafu dzekuti maybe ndakanganisa. Kana wakudza, mukukudza imo mune shuga, mukukudza imo mune peace mukati memba, mukukudza imomo Mwari unotipa zvatinoda kana tamukudza. Ishe tomutendai, tinokukudzai changamire, isu nevana vedu, nezvese zvamakatipa, nevazukuru nevashandi vese vari pasi pedu vanokudza zita renyu. Tinonamata kuti madzimambo nevari mukati mekutonga dzinyika, politibiro, mupariamendi, museneti, papi zvapo, totaura mavidhiko chemene nemapresidenti, ngakudze zita renyu nokuti vakasikwawo naivo. Tinokutendai Baba kuti munonzwa nekupindura namato edu muzita raJesu tanamata. Amen. Kana kuchira nbata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei, tosangana pachitsauko chinotevera.